Streets of social media zvacho regaenda nekusekwa ziguru anditi zvinhu zvacho unotoshaiwa kuti zvizviri kuitika sakuziva kwenyu kuti inhange mutange anditi nhange mutange pamazuva ano vari kukampena vada kuzopindawo paMP vada kuita mapresidents vari busy kukampena varume nevakadzi vari kutsvaga mabasa kutotsvaga mabasa ikoko yari mukavavhotera wakapinda atowapa basa anditi so vari busy kutsvaga mabasa so pane umwe muchinda azenge achiinterviewawo kuZBC uku anditi achiinterviewa but kuti muzvionere mega monyora comment section kuti munofunge nezvemuchinda uyu kavidhio kanotera. Asi kana uri munyowani usati watanga kusika pano nhasi usati wasubscribe, aiwa tinokukurudzira kuita chinhu chakanaka kusubscribe mahara wotena on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Chita zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti handi tinoona kavidhio kanotera totaura comment section kuti munofunge nezvekavidhio aka. From Ango side, the only Zimbabwean Ango, much love. Zimbabwe is a political party that only sorry, can I? So you're having a problem understanding your own political ideology? No.